Phyllis Pikitai and the 3 fellow activists who were arrested at the magistrate court last week were granted a bail today. They were asked $200 each. The 4 were arrested for standing up in solidarity with Senator Jameson Timber in the Avondale 78. As per mushe mure Zimbabwe notoona kuti aiwa mukadzi aiwa uya the accused akanga ane ma fractures aiwa uchibuditswa musunga obvanzi aiwa ngabhadhara a bail of $100 nevamwe 3 vakasungiwa last week. Sare mana mashoko aiwa buda nyika muzana nzoti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Nonimene vamchinzi among the 78 the Pikitai's husband of Mr. Hondongwa and the Change Radio journalist Langtru Mwanaka. We stand in solidarity with the persecuted political prisoners. We reiterate that bail is a constitutional right. The denial of bail for Senator Jameson Timber and the Avondale 78 is unconstitutional. Dictatorship around the world have the common characteristic of persecuting those who speak against injustices and protecting those who break laws. Domashikaru buda chinyongo pana pachiona kuti aiwa macourts anoreleasa aiwa Phyllis Pikitai vamwe 3 vakabatwa aiwa vachiprotesta panze vakabata maplacards vachiti aiwa Jameson Timber ngabuditsiwa pamwe chete ne the 3 aiwa vakanga vabatiwa pa situation hiyo chinzi aiwa ngabhadhara $100 satudze mafukiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi tinai kume section medu nokuti aiwa the bail i right yemunhu wese musanga no subscribe kulike chinotina on the bell icon.